Asi Uyu baba- ndonyaya yatatiza kumusha kwaushu. Asi baba paiti vanhu vada kuenda kumunda vaienda nemwanasikana kuno asi vakomana varipo. Uyu ndonhau yaakazotiza kumba kuti awane kuuya kuno. Akatiza ana mimba. Anzi akatiza ane mimba. Ane akazotakura ane nhumbu. Iye musikana. Asi mimba yache ndeyapai wache. Asi nhumbu iyi yanga iri yababa wake. Baba ndari kumamuzi. Iwe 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 Miriam. Miriam muka. Ari kurera madziro. Ah. Kuda mshonga. Ona kanena apa inopasa chisoni manje. Anzi ona nhau iri apa inonzwisa tsitsi. Inopasa chisoni. Anzi inonzwisa tsitsi zvisingaite. Bata somzo. Somzo. Sasiye mshonga uyo. Pakaoma sekuru. Uyu Ah, mwana. vari right. Watomuka vari right. Yes. Saka nyaya yedu irega. Saka naye tomboimira handiti yakadai. Aiwa sekuru. Yeah, chiripo chakachitika ndechekuti inini eh, ndaigara ndiri kumbaku saka ndakambobuda kumbaku ndobva ndaenda kumagwe. Wamboti kumagwe akuzive. Apa ndikati kusongo nekuchitima ndiko ndisingakuzive. Eh, saka chokwadi chiripo ndechokuti pane sekuru wari ikoko ndiwakambotipa wawo mushonga kuti aona muzukuru mushonga yekutsigire chi tsigire munda kuti womboonawo kuti tione chikafu Uwanewo chikafu chakawanda. uwanewo chikafu chakawanda. Saka pachikafu chakawanda paye kuti ndichiwane inini akanditi mushonga iwo unoenda kunoshanda nemwana wako wokutanga. Musikana murume. Ari musikana. Ari musikana. Eh, ndipo ndakati ini kwanga kuye kuti mwana wangu andinaye ni one chete pawana 4 andinawo. 3 wakomana, 1 musikana. Musikana wacho anonzi Ana. Saka mushonga uyu ndaingopiwa chite ha mushonga. Singazivi kuti zvinoshanduka kumberi kwazvene. Saka zvakazondichinjira zviri kumberi kwazvene manje ndipo ndakazoona kuti ah zvinhu izvi zvandichinjira zvatova mumako mangu. Zvinachinja kuita chii? Kuita nyoka ikuru yese. Yakachinja kuita nyoka yo. Eh. Apa nyoka yacho iri kupi? Apa nyoka Iri kumusha ikoku. Anzi iriko kumusha. Okay. Eh, kana vamwe munhu kana kuti waungoti kuita nane nharo kana kuita sei kana muchezo chaiwo haya ndaigadzira. Eh, asikana mabwera. Oh, asikana mauya. Eh, kuri sei kumba? Kwakadii kumba? Eh, abale wako adabwera pano akafona kuti ah musikana mazuva ano araiti. Vabereki vako vakabva pano vakazofona vachititaurira kuti musikana iko zvinoti araiti. Amene iwe wega ndoungataure ndoona chipanga chipinze kuti paye napano zvichiri kuitika uku ngautise asi ndikuona kufara fesi yako kutosekerera kusati zviya zvaishota zvakuitika. Hameno iwe ndiwe unowitnessa wega sezvo vabereki vako vakaita kufona pavakabva pano vachiti amusikana araiti. Pamusoro sekuru. Asi kuri inini izvezvi ndakufara. Ndakanzwa kuti vabereki vangu vakaita sei vakauya. Asi mai vangu ndovakandifonera. Baba vangu vaida kundifonera vachida kutaura neni. Handakwanisa kuita sei kutaura navo nekuti handisati ndasunungurwa kana mwoyo wangu ndakabatikana. Asi ndakazotaura namai vangu kuti takazoenda vakanosarinda zvinhu chii zvinhu zvavo. Saka sekuru ndinokutendai nekusingaperi. Murambe makadaro sekuru. Kana izvezvi kudanana kwandoita nevakomana zvatochinja zvatosiyana nezvandoita sei saka pa Zvatowedzera wakutodiwa. aishuwa sekuru. Bhaibheri nhau yako yainetsa mumba kakuti ukasangana namurume mumba bora apa raivhara apa rase. Paye nhau dzako dzainetsa dzaiti kana usangana nemurume mumba murume aishaya nzira yemukadzi saka iko zvino zvave sei pauri murume akuwane here Kubva nzira yako? pamakandipa mushonga paya Ah. haa zvakabva zvaita zviri right. Nzira- Asi sekuru zvinhu zvikundiremera mani. Mwana uyu ndoshaya kuti mwana uyu ndomuita sei ndomuchengeta ndini here kana ndomuendesa kuvabereki vangu. Handachitokumbira kuvhunza imini. Mwana haana chakuipa muzukuru. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Unogona kuramwa kuti ngaende unosumudza futi dzimwe mhepo. Iwe chingochengeta sakuchengeta kwawaita. Ko mai vangu manje vanosunungura mwoyo here sekuru? Kutoya kwakaita pano vakasunungura mwoyo ndakataura navo pano vakasunungura mwoyo. Ndobvuma kuuya patakaita zvinhu zvikabatiwa zvikabvisiwa ndobvumayo kuti vakuuya kuno kuzopedzisa vakauya nazvo kuzopedzisa zvakazosara vakauya nazvo kuno saka ndokutobvuma kuti usunungura mwoyo kwakaita. Ishuwa here sekuru? Ndini ndikutaura kana ndagara pano. Ichokwadi Ndinokutendai sekuru, muzukuru, sekuru ndakundibasa vako kwamuri. vakapesana navanhu vakukurukura. Asi sekuru chanhu chandikutongokumbirawo kungoti mai vangu vangosungura vanongoita sei vangosunungurawo mwoyo wavo. Chinhu chandakutongochemera kuti sekuru nditoimba ndoda kuti mundipowo kuti mushonga kuti ndiwanewo kuitawo ndiitewo chi imba yangu kuti mai vangu vazowanawo pano pavanoita sei pavanozouya vachizoona kuti ndopamba pemwana wangu. Kwasha Asi kudaro izvezvi aita. kuenda kumba kwevabereki pari zvino handikwanisi. Chikaoma. Ah, penango nafana. Musirai muzukuru, kana une shoko. Uri kuti iwewe uda kuti amai vasunungure mwoyo wavo kuti vakwanise kuchengeta mwana wako handiti? Iwewe uri kuti hausati wasunungura mwoyo wako kuti utaure nababa vako. Ah, baba vangu. Ah, ndakapiwa mushonga nasekuru kuti ndikwanise kuti ndizotaura navo kwete kungotaura navo direct. Ah, ndototya. Ndototya. Ah, Saka ndikutongoita mai vangu eya haisi hama yangu. Handiri. Ndakatokanganiswa zvakatokanganisika. Saka mai vangu handizive mumwoyo mavo kuti vakasunungura chi mwoyo wavo here zveshuwa. Saka sekuru sezvauri kutaura kuti vakataura navo ndinongonamata kuna Mwari kuti dai vakangosunungura mwoyo sematauriro avakaita sei avakaita. Ndiri kuzvinzwa hanzvadzi, ndoziva kuti baba vakakutadzira handiti, and amaiwo munhu akatadzirwa handiti. Sekutaura kuri kuita sekuru, sekuru vari kuti amai vakasunungura mwoyo nekuti ndakataura navo handiti. Asi inini semunhu ari kutaura newe mudare masekuru, sekuru vachazotaura newe. Hongu sekuru vanogona kuzoita chikamu chavanoitawo, asi tinchida kuona contribution inenge ichibva kana kubva kwauri iwewe also. Kuti hongu sekuru even vakataura newe, wakazvipirawo here kusunungura mwoyo wako kuti uregerere baba wako? Zvavakakuitira ndoziva kuti zvinorwadza. And it's not easy kuti ungoti ndaregerera munhu. Handiti. Saka uri kubva pawakatanga paya paya uchiziva kuti baba wauya kuna sekuru nepauri uchinzwa kuti baba vako vakazouya vakasarenda zvinhu zvako zvavo. Uri kunzwa sei panyaya dzekuita sei dzekuregerera? Izvezvi ndakataura sekuru vakandipa kana mushonga yekuti ndikwanise kuti baba vangu ndokwanisa kutaura navo, ndinovaregerera. Ndozvandikwanisa kuita, ndinovaregerera. Asi pari zvino uchiri wakabatikana? Because sekuru havasati vandipowo help yekuti ndikwanise kutaura navo pafoni, because handingofonawo direct direct. Unofanirwa kutopiwa mushonga wekuti uwane kuita sei kufona kuti utaure navo. Then pane imwe nyaya futi yekuti mwana wakamupa mumwe murume, haasati anziva here kuti ndo zvakazoitika izvi? Ah, zvinonetsa kuti ndiite sei. Aya, kwete kuti iwewe hausati wamudza, ndozviziva, but iye haana kuzvinzwa here nevamwe kuti ah, iwe ana akazobuda akati mwana uyo uyo haasi wako? Haasati ambomiridzirana foni kuti muite Ah. discussion iyoyo? Ah. Haasati azviziva? Ha, ndane time ndandatobva ipapo, saka ndanda kutongoti nekubatikana kwandaita kwewe, saka ndanda kungomuignorawo so. Wokuda kuti wane nguva usiyana nemurume. Munewe aitombondichengetera mwana kubva pandaenda kwandakugara kwa, saka ndanda kungoita sei kuti usatombomufonera, saka ndandangosiyana nazvo, saka naiyewo haachafoni. Okay, ngatimboendai pane nyaya yakunakidza manje. Paipai wakati wewe pawakawana murume wekutanga akawana riri ruware, ndobva yati a ndofunga ndakasungwa nemukadzi wangu, ndobva wazoenda kune mumwe, ndobva aona futi zviri same. Same, same. Ndobva wazoita zvekutonokecha kubhawa kuti aitezveka ndinyatsonotsvaga anenge angotsvaga, toda kuona uda kuprova kuti ndizvo here izvi, ndobva waona pakavharwa sekuru, ndobva wauya kuna sekuru, ndobva vakugadzirisira. Wakazonoita sei kumberi? Aiwa, aiwa, ndiri mufetsi wangu wandikudanana naye. Ya, zvaaraiti manje. Ah. Wakasvika muti huya ka, wada kuedza, wada imboti wakada kuedza here kuna kuti sekuru zvechivashiva zvaakuita here? Makaita seipo? Handida kuedza kuti zvakuita, asi munhu wokuti mufetsi uyu takatanga kudanana nayewo kubva ndiendawo paipai, angoitawo zvekuita se zvongoti angondiudza kuti kuzouyawo kumba kwangu chii, bva ndaendawo. Anga asingazivi kuti ndo zvandiri. Haachizivi ndo zvandiri, saka ndakangoona kubva zvanoona chii. Zvaita. Saka wakaita sei? Wakaita kunge uchamuka uchamhanya kuti Ah. zvaita? Ozandangoikarova so. Apa uri kunakirwa futi. Kuchoti ndowatenda sei. Tenga musoro wagonyeti. Hanzi tenga musoro wegonyeti. Tenga musoro wegonyeti. Sekuru, mongondipa kuti ndiwane kushanda chete sekuru, ndiwanewo mari sekuru. Ndokuti handotokuti andoshanda, ndokutendai sei sekuru. Ah, makaita basa sekuru. Handiti? Eh. Aiwa. Havasi watova nemimba. Aizvasekuru mimba here? Aiwa, ndozo yangu. Aiwa, tinotenda, zvinofadza. No, even baba vako vakauya panapa ivo vakatoexplainawo mashandisiro avaiita zvinhu zvavo. Oh, vakataura. Zvakanga zvasara zvimwe, handi sekuru vakazoenda ikoko, ndobva vanoita zvavakaita, ndobva zvimwe zvaenda, vakazoteera vega nezvimwe, vakatanga kutotsanangura. Ndofunga tichazokana kana kana tichazokuratidza pazviri, vachitoexplaina kutoti mwana ichi ndo rusero itswanda ndizvo. Vachiti ndo manda uyu yanga yakatenderedzwa nemishonga nechinhu chinenge chinoita zveurume, achitoti ndo chandaitodai, so kuratidza kuti ndaitovhara kana chaitovapo signal yekuti pane zvakada kuitika. Ah, ndiri kuona. Ndekuti vanga pamwe ukwanise kuvaregerera nekuti apa vaitosarenda zvinhu kuti sekuru ndauya nazvo izvi. Ah, havana kuyara nemi sekuru. Ava vainga vakatopfeka kaka chinonzi chii, chihudhu, vakatodaiso. Asi vaito kutotaura kwacho vaitokumbira kuregerwa, vaitoti chisviro changu zvine sekuru, ndakuda kuti mwana wangu aitewo chi imba yake, ende ndiye mwana wangu chete chi musikana. Ha, sekuru vanogona. Ha, chandangoda sekuru, ndingoda mushonga kuti ndiitewo imba. Mukomana andikudanana nayo ndoti ndiitewo imba. Ana mari? Ane mari here? Ayo anayo, anochera mamaini. Ana mukadzi? Haana. Vana aita zvaoro zvapasi. Anoita zvekuchera mamaini. Ah, ukada unogona kuzoya naye ndozokugadzirirai kuti muite muwane makeji. Zvanzi izvo kana zvichigona unogona kuzouya nemurume wako sezvo iye ndiye anochera ndogadzira ari iye kuitira kuti paanochera bebe awane bhande rinomupa makgs egold kuitawo kwake newe mari sekuru munovarangarirawo. Ah, makatigonere sekuru. Zvino anobvume pamwe anogona kunge ari madzibaba. Aiwa, ah, no, no, no. Hayi, no madzibaba. Eh. Anomwa doro. Oh. Ah, unogona kunwa uchienda futi kumadzibaba. Hayi. Handisi. Aya but kufara uri kunyatsooneka ona kuti uri kufara because patakatanga kuonana paya paya. Aichema mukunga aiyeredza musodzi pakutaura kwake kwese. Zvaitosiririsa. Kana nababa wako manga musingadi kutogara mumba imwe chete. Handiti. Aiwa tinotenda sekuru. Sekuru muzukuru wenyu auya uyu. Eh. Hanzi ndauya kuzotenda sekuru ane zvishuviro zvaari kudawo mukati meupenyu hwake asi chikuru ndechekuti chi auya kuzotenda. Ndatoona kana fesi yake kabva kuuya kwaita nhasi yasiyana napaye. Eh. Akuratidza kuti kana iye munhu unoziva munhu zvikamuitira unoziva zvinoitika eh, toti munhu kana usati atomboti pakutanga usati wasangana namurume ndiye unotanga kusangana naye unokuwara unorwadziwa asi uyu anga agadzirwa zvekuti pese apa angasasangana nevarume varume vaiti vakaenda vashaya nzira saka iye funga paakatanga kunzwa zvapinda mukati akati ah. Eh, zvaita hanzi hana yako yakarova sekuru Zvaita, eh. Eh, kuti ah. Asi kana kwanzi ataura kuti hana yangu ikatorova kuti ah ichokwadi here Chokwadi. Eh, saka ndinotenda ini handina hangu chakaipa chandingade kutaura asi ndoda kuti iye agone kuregerera vabereki vatara nyaya yavana apa Eh, mwana haana chakuipa akauya kare baba vake vakazvitambira amai ake vakazvitambira uyu mwana angora kutoenda mumusha akasununguka Wanzwa muzukuru wangu Ana, zvanzi sununguka kutoenda kumusha kuti baba wako everything vakasarenda. Vakasarenda. Takauya tikabvisira zvinhu zvavo pano. Takaenda kumba kwavo tikanobvisa zvinhu zvavo baba vako, zvimwe zvacho vakatozva zviri kumunda, kumunda hatina kukwanisa kuzokuenda kure. Saka baba vako vakasiya vapiwa mushonga nese vanzi vanotora zvinhu zvavo zvaiva kumunda, zvaigara kumunda, vakanotora vakatevera nazvo vakauya nazvo pano. Sekuru vazozvipisa hapana. Ah, munoita basa sekuru. Saka kumusha ka, kumusha kuri kunzi hakusisina chauchatya iwe kuenda kumusha poshi piri hapasisina chauchatya iwe kutaura nababa wako mubereki wako mubereki kana akakanganisa akazodzoka pamberi penyu vana achikumbira ruregerero achisarenda mabasa ake akaipa anofanirwa kuregererwa sekungoregererwa kwaunotarisira kuda kuzoitwawo iwe paupenyu saka ndikogona kungoita kuna baba wako wovaregerera kubva nhasi simuka kufonera baba wako uchitaura navo handiti muzukuru Ah, sekuru ndachikumbira mbira sekuru. Alright, tisati mbira dzisati dzauya tinoda kumbokuona uchitamba. Tinoda kuti timbodzokera mumashure mbichana eh, hanzvadzi Ana. Sekuru Tasvu wakaziva sei kuti kune munhu anonzi Sekuru Tasvu kana kuti Tateguru Tasvu vari kubatsira vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Ende chakakupawo eh, yatingati faith muchirungu kuti kune murume uyu kana kuti kuna sekuru ava ndokwandinonobatsirwa. Ini foni yangu ndiri mumagroup. Saka ndiri mumagroup ndibva ndaonawo chi vanhu vachingosendawo sekuru Tasvu vanobatsira chichi pandangotaura pandatanga kutaurawo nemunhu wandaitaura naye pandamubvunza kuti o zvakamira sei pana sekuru sanzona sekuru vanoita sei vanobatsira ndati ndambofonera sekuru sekuru vakanditi uya ndakambomira kumboti ndiite sei Kuuya. kuuya Eh. ndangosvipira kuti ngandiite sei handiende ndine dambudziko hombe randinaro ndauya ndo vakandidireka pavanogara sekuru Tasvu ndasvika ndichivaudza dambudziko randinaro randosangana naro sekuru vakati "Ah, ndinozviita sei ndinozvipedza saka Vachitaura izvozvo sekuru vachiti ndinozvipedza. Ndinoda kunzwa zvawakanzwa belief yako iwe kuti zvinopera here izvi kana kuti ai ndazoona manje kuti zvakazopera magumo yazo ndazoita sei Eh. Aya, but pamakataura navo vachikudza kuti muzukuru dambudziko iri rinopera. Ndaizviramba kuti zvinoita sei Zvinopera. eh. zvinopera nekuti munhu wandisingazivi Eh. handiti saka ndichitopa vamwe vanhu vanoti vamwe vanoti vanonyepa vamwe vanhu handiti Eh. but nhasi ndaingobhilivha kuti ah handienda rega ndimbotraya saka ndangotrayawo Eh. zveshuwa zvakandiita sei zvakandiitirawo ndokutsvaga kwandavaita sekura Ndikati wauya kuzotraya ka ndibva vakuti chii vakati zvinopera. Eh. Ndobva yawati ah zvinopera. Wakambenge wazvitsvaga here kumwe kuti ubatsirikane? Ayo ndaitsvaga. Ndaitombofamba kana maprofita. Eh. But mungoziva kana maprofita akaenda kana pamba anokuziva kuti he panozoda kuzobviswa huku pamba penyu, he panoda kuisiwa choto. Eh. But zvisingaite sei? Singai. Zvisingaperi. Iwe unonge uchitoona kuti ah, izvi zvikutaurwa izvi hazviite sei? Paunomboenda kumachechi unotoonawo matambudziko evanhu unotoona kuti akasiyana siyana. But zvinotodawo vanhu vakatosimbawo kubvisa chi zvinhu. Saka ndo zvakazondipa kuti ndisvike pana Sekuru Tasvu. Kuti ndizobatsirikana dambudziko randinaro. Eh, saka Maprofita ndakaneta kuenda. eh. Hapana chaibatsirika. Munamato ndakaneta kugeza. Hapana. Kuti Zambezi yakutozara. Eh. Eh. Ah, ndaigeza munamato. Eh. Unopedza sipo, musageze nesipo. Uchingoita uchitedzere chi? Izvozvo. Izvozvo. Ndakazoona kuti ah, rega ndimboenda but ndaiti kungoti mari yavari kundiudza sekuru ava. Eh. Ndobvisa, ndorega. Eh. Ndakangozvizwira kuti rega ndiende ndibvise mari yavaitaura. Ndangobhadhara mari. Ndichitaura navo sekuru. Pandakudyirwa futi mari yenyu. Ah. Eh. Asi ndakazoona ndabudirira kusvika pari zvino izvi. Ah, zvamulaini. Saka chekutanga vakakuti chibvunza akazoona amai vako vakazo ndiwo musi wakanga uina amai vako wakauya navo. Ah, zvakaitika. Ndauya kuno. Ndakasiya ndataura nasekuru. Handiti pandaidzokera. Pandazodzoka. Eh. Mai vangu pandazoita sei? Pandazoita zvekuvafonera kuti vauye kuno kuchi pane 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 mwe muprofita anoda kundibatsira chii ndo zvandakavaita. Oh, wati muprofita. Muprofita anonzi Tasvu. Eh. Haiwa ndambovadana. Awangoti muprofita. Eh. Ndobva ndaenda navo. Zvikanzi, "Ah, kuenda wandisheedza kunoku. Ndobva ndati ah ndoda kuti ngoti mama munzwe chi dambudziko randikuita sei? Randinaro. Randinaro. Ndo pandakazotaura mai vangu vanga vasingazive chi Dambudziko iroro. dambudziko ndopakazotanga kubatwa zvinhu izvi. Svika baba vangu vaita sei? Vasheedzwa. Akasheedza baba ndiani be? Sekuru. Eh, ndu akafonera achiti uye Ine. kuno. Ndiani akafona? Mama wangu akaenda. Wangu apiwa mushonga. Eh. Because baba vangu vane nharo. Eh. Sanzo vapiwa mushonga nasekuru. Ndobva vaenda kuona uku. Vasvika vachitaura navo hanzi vakabvuma. Vakanziwa kumuprofita havana kunzwa. Eh. So ndokuuya kwakaita sei? Kwavakaita. Kwavaita. Eh, pamakaonana nababa wako pepe ndokanga kakari kutanga in 4 or 5 years. Eh. Wakanzwa sei pepe uchiona murume uyu? Ah, ndosaka ndasingade zvekutaura navo. Paindikuona dhedhi. Wangasati zvekutaura navo? Ah, Eh. ndasingade zvekutaura navo. And nanhasi hamusati mataura mese in 5 years. Ah, because vaida kutondifonera. Ndobva Eh. ndangonzovhoisira. Ndobva ukati. Kata foni. Apa vaida kufona mama mabva kunoku. Eh. Eh. Ah, sekuru ndopavazondiudza kuti vabereki vako vakaita sei? Vakauya. Vakauya nezvinhu zvavaita sei zvaishandiswa nababa vavo. Eh. Saka ndokuzouya kwandaita kuti ndichizotenda sekuruwo neniwo kuti inini ndaava izvi. Eh. Aya, tinotenda vanzvadzi kana muchibatsirikana nekuti apa ndabvunza zvangu ndadaudza kuti nasekuru Tasva makaonana sei. Oh. Ehe, ah, because pane vamwe vanoti kaimimi nanasekuru munoziyana kubva kuna Zambezo kudando. Ah, Eh, vaitoti hameno ana iwo wakanzi nasekuru Tasva uzouya kunoku ndoita kunge ndokukubatsira. na nani? Nevanhu magurupu menyu amune muri WhatsApp iwo. Aiwa. Eh. Saka rai vadhundo achauya ana tikamuona kana tichamubvunza kuti nasekuru Tasva makazivana sei. Ndosaka wanzwa pepe ndakubvunza kuti nasekuru Tasva makaita sei makazivana sei. Ini kana kumusha handiendi havachato kana izvezvi ndakatotsika. Havandikanganwa. Handiendi kumusha. Watsvukirira plus futi ne. Handi- Vanhu vanoti yellow bone rabva kupi. Ah, handiendi kumusha. Eh, Kubva panda pakaitika nyaya idzodzo. eh, Ndo ipapa ndopatotanga kutondoona vabereki vangu. Handiendi kumusha. okay. Eh, Aiwa, handi. Kana foni tasingafonerani. Eh. Papa ndopandakangosangana namai vangu chivafonera ndopatakatotanga kuona. Handiti. Right. Kune vamwe vanogona kunge vachiona ana nyaya iyi. Vanogona kuti inogona kunge iri nyaya yekunyeba. Mashoko angu adokuvataurira iwewe ndiwe muridzi wenyaya. Isusu nana sekuru Tasvu tingorochi secondary. Iwewe ndiwe muridzi wenyaya. Mashoko angu adokutaura kuvanhu vari kudhauta, vaidhauta even nyaya yako vachiona vachiti ah zvakamboitika izvo. Baba vangarare nemwana wavo mwana musikana. Pangatozoita kana kuti mwana ipapapa. Handiri muzvona. Ungaura kuvaudza kuti chii pazuva ranhasi. Pavanenge vasati vasanganawo nedambudziko rakadai. Vanhu vanenge vachitaura chi? Zvaro izvo zvakafanana nepamba sepamba pedu. Eh. Pamba pedu pano panorimwa kwete zvekutamba. Eh. Kurima. Panorimwa foji. Eh. Panorimwa chibage. But marimiro acho unozoona kuti aa Haasi haasi normal. chi? Haasi normal. Kuzotowo pamba ponoona kuti pamba apa paripo but pese pandaifamba maprofita vangonzwa kuti pamba penyu pakaita sei? Pakarombera. Handiti? Eh. Iyo nyaya yekuti vanhu vanenge vasati vasangana nedambudziko hombe sedambudziko ranga tinaro saka vanhu vachizotaurawo nekuti vanenge vasati vasangana nedambudziko variko vanhu vane matambudziko kunyatsoona kuti ha muupenyu usada kutamba Zvehuroyi izvi. Eh. ha upenyu ndaitambure Eh. Audza hanzvadzi because vanyatsozvinzwira vega because vamwe vanofunga kuti kutamba. Kutambura kwete kwete zvekutamba, zvekupiwa sadza. Munhu wandakatanga first kuenda naye, ndichoda kupiwa sadza ndisati ndakuziva nzvimbo ikoko. Ha, upenyu ndouzive, plus kumakorokoza kwandogara wakada kuda kuita zina basa unongonochekwa ukafira chi mahara, saka unotodzika muone kuti unyatsoziva kuti upenyu, nyaya yekuti munhu wacho wandakagara wandakakuitana naye, ndakamuudzawo life yangu zvandiri, kuti upenyu wangu wakamira so. Saa ndiyaitombotiti handomaso handomaso pamwe zvinoita Zvinoita. Zvinoita. Ha, ini hangu dambudziko ndoriziva ini. Vanenge vasati vasangana nedambudziko vanhu vakadaro. Yeah, because takutovati macommentator ka. Ah, Tanga tanga tonzi ah iye. Ah, and even kana taka Unotanga kana panapo ungotanga kurwara, tori dambudziko muupenyu wangu, ndogona kutofa ndichitotanga chiri, ndopaunotanga kuona kuti pane dambudziko sheshu. Ndafana unofana kudzikana kuti munhu pane pakaita sei akatoshanda. Ah, ndinoti Ndozvaunokwanisa kuti, asi sekuru vasaperere pandiri neyo, nyangwe vanorwara, nyangwe chii, sekuru ndinongokumbira kuti vaite sei vabatsirewo nevanorwara nevanovadhauta. Nevanovadhauta. Vaite sei? Vabatsire. Nevasekuru vaenderere mberi nebasa ravo, vasadzoserwa mashure nevanhu vanotaura zvavanoita sei Vanotaura. Vanotaura zvavanoda. Handiti. Aiwa, ndinotenda hanzvadzi because nyaya yako yakambotitukisa iyi kuti aimi zvinhu zvamava kutonzira panapa zvii izvi, kana kutokubvunza hanzi muri kumubvunzirei? Tikati aiwa, handi muri kuti nyaya ndeyekunyepa, saka regai tibvunze kaana wacho kuti chi zvakafamba sei. Hanzi aya muri kumubvunzirei chi, inyaya iri sensitive apa, vada kuinzwa futi nyaya yacho apa. Tokubvunza mubvunzo, vari kupopota futi kuti muri kumubvunzirei nyaya iri sensitive. Zvino takati tinokugoneraiwo chii nhaimi vanhu vanenge vachiona nyaya? Haa, vasati vasangana nematambudziko. Handiti ka? Sangana unogona zera rangu rinogona kutanga kutomhanya muchini, ndakutopeka mhuri yatova nedambudziko. Handiti. Aiwa, ha, ndinotenda hanzvadzi. Saka watoda kunzwa mbira, umboridzirwa mbira? Ha, sekuru vakandigonera. Ha, ndokutendai sekuru. Ana gwenyambira. Gwenyambira. Handiti ka? Aiwa, isusu kana dambudziko vanhu muchiuya wega kudai so tinotenda. Hanzi naana ndoda kumboridzirwa. Uda pane kaunoziva here ka? Nhai, pamusoro isekuru, vanhu vanenge vachitaura kuti hanzoni inyaya yekunyepana chi, munhu anenge asingazive life yangu, plus handingofambi ndichiudza munhu kuti naiwe ndino problem yakati. Handiti? Ini ndindozvizive sekuuya kwandaita kunongoa kuti ndiwane dambudziko rangu ndichiudzawo sekuru kuti vanokwanisa kuita sei kubatsirawo. Toti ndingoti hanzi munhu wese nokumuudza problem yakati. Ah, hazviiti. Aiwa, ndinoti hanzvadzi because apa tatotirega ndichikubvunza katiti even patatirega timbodzokera kwekutanga tichinzwawo futi even maziva avaita kuti kuna sekuru tazvaroti sei vari kukubatsira kuitira ivo vanhu vanhu vacho vari kuudza vanodhauta ivava kuti "Ah, shuwa shuwa munhu akarara nababa vake pagoita mwana, mwana wacho mupenyu." Handiti muri kumoyo? Kuti nasisa vasati vambodza kuti vanoitisa mwana. Unongoziva magrupu iwo uri magrupu emaWhatsApp, unongoziva zvinotaurwa zvichiita imomo. Munhu wese ane pfungwa Ane pfungwa dzake, anotaurawo maringe nemafungiro anenge achiita. Iye munhu wacho anenge achitaura izvozvo, muudze kuti aya ndione ndinyatsomuudza life Ah, ah, good. Upenyu, kuti upenyu hunofamba sei, kwete kuti angotaura kuti anenge asati asangana ichi Nedambudziko iroro. Dambudziko rakadaro. Handiti? Because anenge asina kurwadziwa. Aiwa, ndatenda hanzvadzi. Isusu kana takakutadzira tinokukumbira regerero, handiti? Kuti aiwa, no, takaita sei, takakutadza, takaita sei. Hautambire mahara kausingatambi. Ah, sekuru kautambira. Sekuru vana.